Chiitiko chakaitika mudunhu reMingchang village. Pane madzimai mana vakabika rice. Ndoda kukunda. Ndoda kukunda saka handisi kutya ndinoda kukunda chete. Oh. Sipira nyaya chamai. Taurai. Chiitiko chakaitika mudunhu reMingchang village. Pane madzimai mana vakabika rice nefish. Vakadana vana vakavapa vana vadiki. Vaiuya kune vabereki vevana vachiti tine birthday. Vatora birthday vaibika rice nefish vowaridza jira reblue vowaridza vana vogara pasi. Vana vodya vakagara ipapo rice nefish iye. Vakaisirwa meche blue. Zvisina kuwirirana nesu vabereki vevana saka takakwira dare mama. Taurai. Taurisai. Pamusoro idai. Inini ndakazvimirira. Taurisai Ati. Ndati ndakazvimirira. Ndakaenda kunobatsirwa. Ndanobatsirwa ndobva amai vavo vanditi zvoni dambudziko ramuinaro ndine chirango chiri pamuri. Saka chirango Taurisai vanhu vakunzwa. chivanhu chiri pamuri chinoda kugadziriswa asi vanoda hama dzenyu dziripo. Ndikati ini hama dzangu dziri South Africa ndingasara ndichiwana kuno. Saka ndigadzirise dare ndikabvira zvakaichirirwa hazviiti. Saka ndine imwe shamwari yangu iri kuno. Ndobva akatombondiudza dare iro kuti maita nako kufanira kugadzira so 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 kuti zvako zviite. Tasaona ukaita mari yako inongonyura. Batai chinhu icho. Taura nyaya. Ukaita zvinhu zvako Akasvika isu. zvinongoita sei zvinongoparara. Ndikati ah ndichazozvigadzirisa iko ndezvandina mari. Saka pandakazoona vamwe amai vatonamata navo vakati ah mozoenda ndikugadzirisirei chi dare renyu. Ndikati alright. Ndobva ndaenda. Ndobva ndasvika ndobva ndavatsanangura ndobva vanditi ah dare renyu rinoda kuti mune matendero ari pamuri. Ndikati zvinoita ndogara ndichizvinzwa. Zvikati ndezvedzinza. Ndikati ah zveshuwa. Asi kuti ndizvigadzirise handina chi hama dzangu dziri kuno dziri kunze. Ndobva vanditi alright. Ndobva vanditi chiregedza ndiite munamato tikumbira asi tichakumbirira pachipostori. Ndobva vandiitira zveshuwa munamato. Ndobva ndanoudza shamwari yangu ndikati ah ndatiwa munamato namadzimai. Zvikanzi ndozvandakambokuudza zvezvi. Zvikanzi madzimai vamatsanangurira vakaita kwandiri inini. Vakanditi zvoni kana mabika chikafu chinodya pakapenyu nevana venyu. Saka ndikamwana kangu kamukomana. Ndobva ndatora neshamwari yangu. Ndobva anditi ah it's okay dare ndoriziva ndochiziva kwedu zvinoitika. Kana iwewe wakuzozviita unozondiudza ndozokupa vana vangu. Handina kuunganidza vana mukomboni kana kugara navana mukomboni. Ndofunga ndakadya rice ro nevana nemwana wangu nevana ivavo. Handina pamba pandakaenda. Vana veshamwari yangu. Varipo muno vanonzi Matini. Vanga vari vangani vana Martino? Two. Martino. Ataura nyori baba. Pamba pamai apo adya varanga. Kuti amai ava vakauya kuzoti Makawirirana nazvo. Ini navo takawirirana Makawirirana. sekutaura kwavakaita. Agara imba. Kwenyu. Angonzi ana avo vachitaura. Ndinunza. Doreen. Musoro ipapo. Ine raisi riri kutaura kuti ndinokubika. Chakaitika ndechekuti uyu munin'ina wangu ndikamuona. Patinoitawo matambudziko tinofamba tese. Ndakufira nyaya yekuti ndaimiririrawo munin'ina wangu. Zvakaitika hazvo. Ichokwadi baba. Vana vanga varipo vamwe vasiva amai avasunga pane vamwe vana vazouya. Ya, vana vakauya. Vakauya. Eh. Ko imi zvamaiziva kuti muteuro makanzi muite nevana venyu. Makadii kuzvika muona ah muteuro wakanaka ane mhuri yangu. Ibvai. Pamusoro ipapa. Vana vanonetsa kudzinga. Kasi vaitsvagwa kakasikiri kenyu kekuita kuti vana vasapinde mumunamato wemhuri. Ichokwadi. Uyu ndewemhuri ka. Ndizvozvo ka amai. Ichokwadi. Saka uyu ndewekama ka. Shamwari yangu. Shamwari yenyu. Ndopaunobata nenyaya. Plus mimi pavangataura sabhuku vachiti makafamba mudzimba. Ah, ndokureva kwavaita. Dzokeredzai sabhuku pangajani. Vana amai avo amai avo vaifamba vachitora vana vachiti kune birthday. Vakazviita. Ndofunga vatosvika mumba pangu ini vakatorambirwa mwana akaberekwa akanzi ah ndikutosvika asi kuita ndikupei mwana. Amai vapi? Mushure mungu vakazonzwa kuti vanhu vari kuita chi zvemanjuzu because ukawaridza jira apo woisa wana kuti hanzi chikafu charasika musachirase kunze chirasirei pajira ipapa toziva kuti zvikufambiswa Kumbira sei. ndichana. Pane mutsakuwana mubvunzo avazobvunza mubvunzo. Pane mutsakuwana ndinosanzwisa kuti amai ava vamboti ivo ndakaita nevana vana vaamai ava. Mungozitaura. Changamire vakubvunza futi the same time kuna amai ava. Amai ava ndobva vabvunzwa vakati ee vana vakazouya. Ndizvo. Asi pakutanga amai ava vachitaura vati izvo vana veshamwari yangu nevamwe vavo to vakanga vari pai Ende ndo zvakaitika zveshuwa. Right kwava vana vasitaura ava vakanga vasina kuita musiri panyaya idzodzo dzere mamupenyu mega here kana mese masana Vana vakauya baba, vana vakauya ndevemukadzi uyu neveava nemumwe mukadzi asara ndovandakaona nekuti da handina kuzogarisa nguva yakareba Ane ndine mwana- mwana zvekuti pazvakazopera ndandadzokera kubasa. Imi maiwirirana nazvo maita. Vana vakauya maiwirirana. Vana vavo vandakapa inini ndakakumbira mai vavo. Maiwirirana. Eh. Unaisa vana vakazoenda kwavo vasina kuenda vana vana. Nokuti kana vamwe vachienda nezvaiitika. Ndine 25 mazita evana. Vaitwa mazita. 25. Vana amai ava vainzi vakafamba mudzimba, ngavambotitaurira kuti ichokwadi here kuti amai makafamba mudzimba. Makapokera. I'm sorry, Sabu. Nyaya yakaitika ndekuti ininiona ndine dambudziko rangu rinondinetsa paupenyu hwangu kubva ndichikura ndichisikana. Saka ndazopindawo mukati memarriage yangu, marriage yangu yainetsa, ndiri kunetsa. Saka ndichifambawo maprofita awo ndichiudzwa kuti ah maimba yenyu pane vasikana vemumvura vari pamuri. Asi vakasagadziriswa, ndaona shuwa murume wenyu aenda, ende shuwa murume wangu akaenda. Saka ndikuzoona kuti ndoita sei, ndinoda kuita kunguo tsvuku. Ndaenda kunguo tsvuku ndaona kuti amai vasikana vari pamuri ngavagadzirise kuti imba yenyu itamba mune kana makabata chino nechino kana makanamata zvinenge but minamato yenyu haisi kudero because vasikana vekumvura vakagara. Saka vanhu vanozoti saka ndoita Water works here. Ndati manzi inini makafamba door to door. Hungu kwete. Ndakatanga mati hungu. Mungozotsanangura. Eh, vana ndakatora. Ava mhosva yavo. Ah, chifamba, gara chifamba. Eh, zvadaro pai pai ndobva ndazonzwa kuti kuna amai vanga vari mukadzi madzimai vanoshandira namata mukadzi muhoro. Ndobva ndaenda ndichisvika kwabva nhonga dare rangu rese kubva pausikana wangu zvichibatwa. Ndobva vandiudza kuti amai munoda kugadzirwa kweshuwa nokuti murume weshuwa aenda enda imba yenyu haina kumira zvakanaka. Ndobva vandiitira munamato, vandiitira munamato wangu ndobva vapera. Saka ndobva vanditi kupera kwaita munamato wenyu nyaya yako ndekuti munofanira kutenga huku, matenga bhurera renyu, motenga 1 kg rice, motenga mabhisiketi, maswiti, moshedza vana vadiki vasati vakudya varume kana vakadzi. Ndobva ndashedza, ndakaenda kumanext door angu ndogera, ndakafumira andikupiwa ndine birthday rangu koshiwa naamai vakapa vana mapureti nemakapu, vana vaka vakadya chinochecho. Ava vabvuma nyaya yavo. Ava vabvuma nyaya yavo. Asi ava kuti inini vandakashanda navo vana ava ndeveshamwari yangu. Handizvo zvavataura ka? Ava vavo renyu birthday ranga ritoriniwo. Maibatsira mumwe wenyu. Chokwadi munina. Ko imi Zvakaitika shoma. makaudzwawo chi mawater works. Ini ndakaudzwa inini murume wangu chaiye, murume wangu anga aenda. Murume wangu anga aenda, saka ini kwangu kubika rice nefish kufanira kuti ini murume wangu adziwa anga ane 6 months abuda kana kadhi anga anditorera. Saka kubikwa ndakaita rice nemabhisiketi emaswiti kufanira murume wangu ndese. Akadzoka. Akadzoka here? Eh, akadzoka. Ah, alright. Vanhu vane zvavanotenda. Kasi matendero manje. Kana makupinza vamwe vanhu, kunonzi kuinitiata mukuziva. Kupinza munhu muzvinhu iye asingazivi, muzvinhu zvako asingazivi. Zvine hamu iri indirect. Ndozvanga mukuita izvi. Tinai nezvenyu imimi. Saka sabhuku ari wrong here? Ndomubvunzo wangu. Muri mese makadai. Sabhuku ari wrong here? Havasi wrong. Saka sabhuku vasungwa vachiti makaita zvinhu zvisionekwi munzvimbo mangu, munoti kudii imimi? Ende vachinyepa futi changamire kuti ibirthday asi ivo vane zvavari kuita. Saka munoti kudii imimi? Ai nyaya yapera kudhara. Munoti kudii ana amai? Kumbira regerero. Nyaya yekusaziva. Kuziva nokuziva. Because manjuzu haatadze kuziva. Anenge achitungamirirwa. Saka anofanira kuti abhadhare dare rasabhuku nenharaunda yakatadzira. Ndochokwadi ichocho. Ah, nyika ino ita amai aupai mukana taura here? Kama henyu baba. Eh. Isusu chikumbiro chatanga tinacho sevabereki vane vana vakadya chatakanyanya kukumbira isusu ndechekuti hatichazivi pavana vedu vakadya sezvo mukuru wavo akataura kuti vakanga vasingafaniri kutora vana vasiri vavo kana kuti vana vasiri hama dzavo ndopatikati hatichazive kuti sezvo vakanganisa mhiko yavo iyi hazvina here zvazvichavhiringa ramangwana revana vedu nekuti satanism baba inotyisa inogona kutadza kuratidzika mwana achikura inogona kuzomanifesta pamwe pane 5 kana 7 years kumberi ndo nyaya yedu chatinoda kuziva kuti havana here kukanganisira vana vedu. Amai ava indirect vakumbira kuti tinoda kufamba tione zvakaitwa izvi ndizvozvo izvi ndizvozvo Ha? Moda kufamba Amen. Isu ndo zvatinotitemesa musoro baba nekuti kunzvimbo kwatakugara isu vamwe tine mabhizinesi vakabva vashambadza kuti masatanist musatenge chikafu izvozvi tine 4 days kubva patanga nyaya iyi baba hakuna munhu arikupinda mumashop saka Tokupai tokupai mukana wokufamba sabhuku tokupai mukana wokufamba modzoka. Eh, I hope kuti uyu akanga ari sabhuku wangu asina kutungamirira izvi. Handini chef. Ndimi. Eh, but Muchiri sabhuku here? Eh, ndiri kurwara but ndangoti mutungamidza secretary wangu. Oh. Chokwadi. Ishina wasunza ruoko rudaturika. Mati changamire. Avase- Sunza ruoko. Ha? Taurisa. Okay, pamusoro ndinobvawo kumanheka Bindura. Eh. Ndiri mumwe baba wevana kuti vakaitiswa nemabasa yavo. Eh, point iyi ndekuti Inini ndaandikuti hangu handizive kuti zvinorevei. Yataurwa. Garai basi. Zvanzi, alright, upindurei. Ndo nyaya iri kuno kumberi kuno kuno kuti ava mai vataura ava vakamirira mese. Vana vakaita sei? Vakaenda apa, ndikuzwa. Saka zviri kunzi aiwa nedare. Nyaya inofanira kuti ifambwe kuti munyatsogutsikana. Vana ava inyaya yakamira sei? Kunge mafamba. Izvi zvazvinoreva ndezvokuti vana venyu vakanga vapa muteuro waitwa nevanhu. Miteuro inosiyana asi havaita muteuro wavo asi muteuro unoda kuti ufambirwe unoda vakachena kuti handizvozvo. Eh, hatidi kucomplicata zvinhu kana pane zvinozocomplicata pamberi apa inini ndogona kupuhwa muteuro wokunzi mambo kuti shopu yenyu iungane ine munokanda dombo pane vanhu vakawandisa mama ndiona ndichikanda vanhu vakaungana mamungani kanda vanhu tinda mumwe chete kana vairi ubva waona vati vakomana taona mambo vachikanda chi dombo kuti dare ravo rizare hezvo Nyaya yafamba. makuda kufamba nei saka unoendwa kunosiyana nemutero inotaurwa inosiyana kasi fambai ndakupai mukana mupurisa wangu munaye tinoonana musi wa 6 Vanomboramba. isa 7 6 ndokumuda stereki musi wa 7 ndowatinosangana hapana ndorwisa mumwe enda munovhura bhizinesi renyu zvagara zvinongoitika inga ndati manjuzu ndaona handizvozve vamwewo varimo vari kubhilipa mazviri handizvozve mutemo unobva kuti right of worship handizvozvo munhu nemunhu ane zvaanobhilivha maari vanobvumidzwa asi isi kuti endai munofamba kana maona vakachena toziva mudare munotai mamusinofanira kutora vana vanhu tivabhadharai zvakadai chete chiendai munofamba hamufambe mapurisa edu asipo hapana mupurisa anoenda ari wega makaona akakuenda ari wega mubvunze kuti mambo wakati kudii nokuti toda kuti vairi zvapupu zviviri kana zvitatu zvakanaka saka munogona kuenda mapurisa edu mangani mairi newasabhuku kumupurisa azviita.